Chara. Kwamuze. Sikumberi Mushe zvudi. 100. Ko kabhega kangu. Tukaenda kapa Trababras. Pachi? Trababras. Une passport here. Trababras. Iri munomuka muZimbabwe. Muno muZimbabwe muno ndo mune Zimbabwe. inonzi Trababras. Yes. Ai wafunga kure. Wafunga kure. Serious ka? Ndafunga kuti mangu toda passport ke. Aiwa munomupa tosetuza. Oh. Bataura chokwadi isinya dzebhabhara here. Aiwa. Ndotraya kukaisa muchirungu. Ndakubata.